vaChristopher Mutsvangwa vakaitwa Christmas vakadyiwa pachigaro chemaWar Veteran uko chechairman chavakanga vangori. Muri yeZimbabwe tasangana zvekare paKulian TV patinopanana maupdates nenyaya dzese dzinonga dzichiitika. Nhasi ndauya ndine nyaya yecongress yavo yakaitwa kuZANU-PF ikoko kuma comrades ava vekuhondo ava pachida kuiswa mutungamiriri kana kuti anomiririra maWar Veteran. Saka panapa yakamira yakadai so: Comrade Cephas Ncube defeats Comrade Mutsvangwa and Matema Danda to become the new Liberation War Vets chair. So pa number 1 Cephas Ncube vanga vane 294 votes. Ndoma votes avakawana kubva kune mamwe maWar Veteran vaiva votera ipapo. Ndobva tauya pana Comrade Albert Ncube vakawana 90 votes, kureva kuti ndo vakanga vari pa number 2. Number 3 ndo panga pana Comrade Matema Danda avo vakawana 75 votes, ndo mavotes avakawana. And page 4 ndo pakanga pana vaChristopher Mutsvangwa vakanga vaine 11 votes, kureva kuti pane nyaya unombozombozifunga dzimwe kuti varume ava kuhondo chako vanyatsoplaya marose api yekuti kuona pakuvhotwa nemamwe mafellow comrades vanokuisira 11 votes. Pane pauda kuongororwa ipapapo kuti vainyatsa kuita nezvechi. Now Comrade Shorai Mangondo was elected vice chairperson unopposed. No Mutsvangwa, no Matema Danda, kubva toiswa mumwe vice, kureva kuti varume ava havana chekuita nezvemaWar Veterans. But not kuti havana chekuita nezvokuti kuenda kuhondo. Dzekuhondo dzimwe dzacho kavanozivana vega kavanondokudzota isusu takatatoto kuhondo takadai so takadai. But guys, this situation ine zvainoreva zvakawanda. Mutsvangwa position yacho andori ma1 ameno ndikuti ndakatonzwa futi rimwe rumors raifamba richinzi anytime anoda kutobviswa futi pa spokesperson pacho ipapo, because ndiye spokesperson weZANU-PF ndo position yaatosara nayo yega yaari kuseva. But anytime ipapo I don't know kuti nenyaya yachi, but anytime it's politics at the end of the day. And then ndiri kuzoona maZimbabweans akawanda uvadaka maZimbabweans. I mean guys, are you ready kuti ndimbopinda mucomment section macho? Okay, kanda like kana uchida kumbonzwa zviri kutaurika panapa nevanhu. Like this video iko zvinezvi. But kunzi what about the other committee members was elected from the chairmanship only? Mutsvangwa will never win election. Chero election rakaitwa ari 1 anodyiwa. This man should never be near position of authority. Chero anodzora mbudzi musamutume zvake ngaagare pasi. Because the incumbent is now izvane chekuti netribalism zvimwe zvacho zvakutaurwa rigadza tijambira apa aiwa tisikuda izvozvo. Mwari kuti ako imi vaMutsvangwa naimi hada vanogorega neko kumhanya sarudzo zvaitwa nani ma1. Mumwe ari kutiwo Mutsvangwa sees himself as a future president of Zimbabwe and that's where his problem manifest. He is too power hungry and too much in hungry to get there. If any ordinary person like me can see right through him, kokuzoti ZANU-PF leadership yacho. Exactly. Makomrade ako maWar Veteran vachikudza kuti aiogara pasi. What more vamwe vanhu? What more nyimwe nyika yese? Ndo zvimwe zviri kutaurika panapa kunzi aiwa well done Zeke kungoti kuZANU hako saka hakusimudzike musoro. Asi congrats to the winner. We hope as children of the war vets will be recognized as well. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa. Umwe ari kuti ivo vana Mutsvangwa ava vari kufanira kumbosiyirawo vamwe. Ndo mamwe mashoko apa pana chaanondosiyira vamwe because iye ari kutodyiwa kureva kuti ndiye ari kutoda kutosiyirwawo. Ndo chokwadi chiripo, ndo mafacts aripo. Pakashata hama dzadiwa 11 votes. Aiwa Mutsvangwa avhundutsa vanhu. Mutsvangwa avhundutsa vanhu kwete zvekunyeberana. Umwe ari kuti who is Ncube guy, so much votes against the loud mouth Mutsvangwa. Amene kuti Mutsvangwa akapetwa kangani ipapo kahobo. Ndo zvakaitika hama dzadiwa. Ndangondidarika nepanapa ndichikuzivisai because mozoti nyaya dzakadai so dziri kupisa. Umwe ari kuti aiwa congrats zvatoita. Christopher Mutsvangwa has been removed as war veteran chair
Chiwenga's machinery is now in action as he gains momentum. Mutsvangwa, who is very prompt as blabbermouth, is also targeted to be removed as ZANU-PF secretary for information. Mamwe mashoko ari kubuda futi kune vamwe vanhu vari kutotaurisa saka izvo zvambotaura pepa ndichiti kana muchinge malike yenyu munenge mazvifarira nditi zvinhu zvekutaurika ndabva ndangoonawo manyukunyuku pandaona matanga kulike this video ndabva ndatoziva kuti vanhu muri kuda kudzinzwa dzese nyaya dzacho saka ndonyaya iripo hama dzadiwa iri kutaurika panapa saka ndangoti ndidarike nepo ndichikuzivisai zvinhu zvese zvinonga zvichiitika kana uchinge wasvika panapa iri first time yako panozobva Kuliant gara wa subscribe wojoina this family uchitiudzawo kuti nyaya iyi unoionawo sei but zvinhu zvanhasi tatitomboonesa Mutsvangwa akadyiwa akawana 11 votes ndo nyaya irimo mudariro hama dzadiwa munoionawo sei nyaya iyoyo kuti Mutsvangwa akadyiwa akaita 11 votes